Maita enyu adikani munokosha zvikuru nekuti munotibatsira kuti tifambise ndima iyoyo yehurukuro yeupenyu. Nyaya iri pano iri kunetsa nekuti inobata vakawanda nemhosva. Hamuzotaura zvenyu kuti ndo zvandoita izvi, asi tazvibata ndo zvinoita vazhinji. Pada ndo zvatinoita tese tese kuti ndikabva ndabva ndisina chinhu pano. Mai vapedzisira kutaura vataura vakati unenge muchitaurwa kunzi makambouya nekwini, torai bhegi renyu mubude muno. Kana maiwo vanogona kuti kuna baba ndakakwana musina chinhu imi. Kuimimi munee muchida kuti chinhu chipiko naitemba chamunenge muda kuti chinge chiuyiwe nacho. Kana makaona vaine bhenji ravo vanga vaine chinhu chavo, kana vanga vaine bhachi ravo kana dhuku ravo vanga vaine chinhu chavo. Saka murutsvage dambudziko ratiri kuita Dr. Chisamba nderekuti tiri kutadza kurangarira nekutambira kuti wanano rwendo rune parunotangira. Handiti kana rwatanga tinotarisira kuparadzaniswa nerufu. Asi ndozodzoka ndofunga futi kuti asi doro racho rakakanganiswa musi warabikwa, nenhau yekuti rwendo urwu ruri kutanga nekupiwa certificate yekugraduata. Muri panzwisisa? Zvimwe zvikoro zvese isu totaura tinodzidza nekudzidza namuwanano tichifamba rwendo rwedu, asi urwu rwendo ruri kutanga nekupiwa certificate yekugraduata. Saka akapinda nechikonzero chakarasika achagadzirisika iri murwendo urwu? Haachagadzirisike bhozi ari kuti ndachiwana. Kana iwewe tichipinda muwanano tese tine tarisiro aya tinoti my expectations. Kana wakanga wapinzwa muwanano nekuti uri nherera, wakatarisira kunoona mubereki muwanano, uri kumuwana here mubereki? Saka wakanotsvaga mubereki, hauna kunotsvaga partner, yatinoti partner. Muri panzwisisa? Saka muchaona kuti maskero acho anobva atosiyana nekuti iwewe wakaenda uchida mubereki. Handiti? Kana wakanga uchida upfumi, wakaenda uchinotsvaga vari kunzi mablesa vaya mazuwano, uri kumuwana here blesa muwanano yako? Upfumi uhu hunotichinja, ende muri kupa vamwe vanhu mukana wekukushungurudzai, because ukauya uchida upfumi ndikazvibata ndinokushungurudza nekuda kweupfumi. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Hanzi unomonyongodzwa pamusoro pene zvauri kutarisa. Nekuti kune vamwewo vataura mienzaniso yakanaka kwazvo Temba. Mwana wangu saka ndingomuti Temba Temba. Handiti? Saka munoona kuti vanomonyongodzana mukati mewanano iyoyo kuti izvi ndezvangu, izvi ndakazviita nekuti wakanga ndozvawaitsvaga. Pane vamwe vanobva vatotaura kuti mai yangu vakura shamwari, ndakuda kuti ndirore ndiwana anochengeta amai. Aiwa kamusi kutsvaga mudzimai, dai matotsvaga ari nesi naye anochengeta amai kana baba. Isa hatisi kuti hamungavachengete, asi ngachisave chikonzero kuti tine prazi takutsvagawo munhu anotasa kunzungu nechi aiwaka. Hazvisirizvo. Munozviona sei Apostle? Ichokwadi Dr. Vanhu vanororana nezvikonzero zvakasiyana siyana. Iro riro dambudziko rinozosangana nevanhu kana vamuwanano. Saka ndinofunga kuti kana munhu asvika zera rekuti akuda kuwanikwa, anofanira kuziva chikonzero chaari kupindira mumba. Nokuti wanano zvinochemedza zvazvo kuti mazuva ano nevana vadiki vakungopinda muwanano. Asi ndaifunga kuti sezvataita makare edu, munhu aitobva zera otoona kutonopinda mumba, ende pairatidzikawo kukurawo nekugamuchawo nekunosangana nezvaachanosangana nazvo ikoko. Saka ndinofunga kuti panguru yatiri izvezvi zviri kusanganikwa nevanhu zvikonzero, vanhu vamwe vari kutonopinda muwanano iyoyo nokuti arida kuenda kunozviropafadza, aona munhu ane mari chaizvo obva ati apa pane hupfu regai ndinogarapo. Saka zvikonzero izvozvo ndo zvaita kuti zuva ranhasi tive nemadambudziko nemamarriages akawanda ari kuputsika zuva ranhasi. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo. Chikonzero chako ngachive cherudo, zvekuti kunyanga akarwara, kunyanga akaita sei, ndiri murudo. Ndanzwa vachitaura kuti ngatizopesaniswa nerufu. Isa hatisi kutaura rufu rwuye rwekuti vakadya cheke fodya ndakunwa mushongo makonzo. Mukanwa mushongo makonzo munofa, nokuti kufa kunouraya. Saka isi tiri kutaura kufa kwaMwari kwekuti nguva yenyu yanga yakwana. Kana kuri kufa kwekuti mazviuraya, hapana kana kwamuri kuenda. Kana mweya wenyu unenge uchingori kuseri kwedanga remombe, tombouya kwamuri. Maita you Dr. Chisamba.
ini ndinoda kutaura panhau iri mudariro yekuti chokwadi vanhu vachitanga kudanana, ini pfungwa yangu inoti vachipinda muwanano vanenge vachidanana zveshuwa, ende vanenge vachitotaura kuti pei yako imari woisa apo. Tichifamba pane kamwe kamweya kanopinda kemistrust, pane kamwe kamweya kanopinda keunfaithfulness. Mukadzi kana murume kudazoona pane zvaitika, pane vamwe vanhu vakuseri masmall house anotaurwa, kana kuti panewo vamwe varume vakuseri, umwe wako uyu anobva aita kakunyunyuta, ochitanga kufunga kuti zvino kana zvakadai, kuda nekufamba kwenguva wazonzwa kuti pane mwana kuseri, wochifunga kuti kana zvakadai ndochidini. Izvozvo manje zvakubvisa vanhu kubva pakuti ngatisei apa, wakutoti ini vana vangu pamwe vanozosara vachitambura, ko manje ini vana vangu zvasina stendi, ko zvakanzi kune uya mwana ariko ari wepanze anogona kuzouya shusha vana vangu, patotanga dambudziko, uya akuti zvangu, uya akuti zvangu. Mashoko akanaka echenjedzo. Izvozvo zvinoshungurudza mufunge kuunza mwana munyika musina gadziriro chaiyo yamamuitira. Izvozvo zvakaipa nokuti mwana uyu haana chaakanganisa, mangomuunza zvenyu, haatomboziva kuti amai yangu vari muwanano here kana kuti baba vangu vari muwanano here. Saka tinoti herojira kufuka kana kuwarira kuti mugadzirise. Ndoye kwauri mudikani. Simudza izwi rako. Maita basa maichisamba. Makuru anoti rinonyenga rinohwarara romusumudza musoro ravana. Ndichida kuti kana muchizviziva rinozokuhwararira isei. Ndichida kuti mutotaura tsumo yacho. Ndichida kuti pakufambidzana mukomana nemusikana munyazofambidzana mune zvakanaka, mozosvika pakuroorana, maroorana makugaraumba, musikana wepamwe pacho unogona waitozvishandira, murume wachishanda, waumba imomo udzvanyi runobva watanga, murume wobva wakudza kuti hauna kwaunoenda kubasa. Ufichi kana akurapidzwa kuenda kubasa kudaro, hapana chanenge akukupa, ndopanenge akuya kungoti $2 yandasiya ingainge ichitokwana, muriwo madomasi zvese nesefi yekuwachisa ipapo. Saka tonasenge pano zvinotangira paudzvanyiriri, panona mukadzi anenge asapiwe zvakakodzera mba. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo nai. Asi inenge shuviro yekuti dai vanhu vakaramba vari mukomana nemusikana, hanzi vanoramba vachidanana. Ko zvino munozororeranei kana izvi zvichinakidza zvekuti hamutukane, hamuite sei kungoramba muri switi. Ngatisagade muchikamu chinotevera. Maita henyu adikani, chirongwa chino chikurura majasi inyaya inobata vakawanda. Dai vanhu vaitariswa moyo, hatizive kuti vangani vaigona kubudirira panyaya iyoyi yekuti ichi ndechangu, iyi mari yangu, imwe inogara yakavigwa. Hanzi kana inopamidzirwa iye, vamwe vanotozobvunzwa kuti imi kubasa kwenyu taverenga mupepa, hamuna kupamidzirwawo here? Handatozvikanganwa iyo, no takaisirwa. Ko makanganwa sei kundiudza? Vana maiwo pamwe vanetumukando. Izvozvo zvinofamba sei? Zvinogadzirika here ichikwana? I think pambotaurwa nyaya yekuti kune mamboitsanangura dhokta mukati zvichiriko here zvokuti munogona kuenda muri musikana nemukomana kana kunana pasta musati mapinda muwanano. Ini ndofunga kuti tikakwanisa kubatsirana nenzira iyoyo ndokwatinogona unobatsirwa kukurukurirana nyaya yambotaurwa yezvatiri kutarisira muwanano, kuitira kuti kana tichinge tapindamo tese tawirirana kuti patiri kupinda muwanano iyi mari yako ichange iri mari yangu, zvatichashanda zvese zvichange zvakadai. Inini kana zvichinzi handisi kuzoenda kubasa ndichange ndiri full time housewife, zvokurukuriranwa mobva tataridzwawo kuti zvatinosangana nazvo zvakadai tichazenge tichibatsirana sei. Izvozvo zvinozotibatsirawo kuti kana tichinge tapindamo muwanana muya zvatakusangana nazvo tikunyazoziva kuti izvi takazviudzwa kwakanzira, kana kuzoramba tichidzokera zvakare tichinobatsirwa, zvinonyanya kutibatsira izvozvo. Maisa mashoko makukutu echenjedzo. Tikabwereka izwi rechirungu inonzi premarital counseling. Musati matombove murume nemukadzi, zvakanaka kuti mungotaurwa nemi kuti munodei. Inoshanda here kuvanhu vedu? Noti vanhu vedu kana vakoniwa unonzwa vachinzi hazvisi zvechivanhu izvi, ndopavanoda chivanhu chete kana zvinhu zvacho vasingade kuti zviite. Kana zvikanaka hanzi hazviite zvechivanhu, vanozvidayira here izvi? Zvana counseling nechichi tinozvitaura nemanzwi echirungu.
toita sekuti zvakange zvisiko, asi zvagara zviriko. Counseling hombe inoitwa pamhuri, palevel yemhuri, because ndo vanokutambirai kubva mukutanga, ndo vanokudzidzisai zvese. Aya atakatarisana nawo muchirungu anonzi ma-professional counselors, muchaona kuti pamwe vanokupai 45 minutes pasvondo. Handiti? Saka itai kuti pamuchawana nguva yekuyananiswa, yekudzidziswa, yekudi muzvibate. Ini ndaida kunyanya kuyambira kuvanhu vachiri kuda kuwanana, because vamwe vacho makawanana kudhara maakunetsa kuti tikudini, tikudzidzisei kuti muchitanga kuchinja iko zvino. Dzidzai, rudo harungoerekani manzi masangana mutauni kwaunzi I love you. Hakuna chakadaro, rudo runokura mumunhu. Shamwaridzanai musati madanana. Muri kundinzwisisa? Ivai shamwari neshamwari, because pane ushamwari munodzidzana, munobudirana pachena, unoziva zvinoda mumwe wako, unoziva zvaasingadi. Wotoziva kuti uyu hadi zvakati handitambiri ikoko, uyu anoda zvakati ndokundowandira ikoko. Handiti? Ende usafe wakafunga kuti unogona kuchinja munhu. Hakuna munhu anochinja munhu, iwe ndiwo ungatochinja kufanana nemunhu iyeye kuti zviendeke. Mashoko echokwadi ari kutaurwa. Ende hakuna munhu wemunhu. Mandinzwisisa? Kana ndichiti hakuna munhu wemunhu, handisi kureva kuti hamusi kudanana. Ndiri kureva kuti iya munoti iya ya ownership muchirungu yekuti I own this person. Hakuna zvakadaro. Muri ma-partners kana muchinge muri pai mu-marriage. Ma-partners zvaanoita vanowana nguva yekugara patafura, votaurirana, hachiiti chinoita pasati patombove nevana. Vana venyu kana vachizenge vauya makomborerwa nedenga, vanenge vakudzidza kune zvamunoita, nekwavanoenda hakuna changu kune zvedu. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Zvinova mazuva ano vakutaura kuti chenyi birth certificate yenyu nechitupa ndo zvenyu zvamunoti izvi. Asi pano pane dzidziso yakadzama, pane dzidziso inoda kunwira mvura yekuti tinzwanane, nekuti wanano ndo kutanga kwemhuri, ndo kunobva mhuri. Saka kune dzimwe mhuri dzamunotongoona kuti iyi mhuri haiitei, iyi mhuri haiitei, nekuti tinenge tatadza umhuri wedu. Basa ratinogona chino ndi isusu kutaurira dzimwe mhuri kuti ava havaita, ava havaite, koi uri kuita here iwe? Ndo yakomuri apostle. Mazvita Dr. Ndanga ndichida kuti ndimbodzokera kumashure padiki diki pane shoko rataurwa naNetsai uye nerataurwa namukoma Temba. Saka ndazoona kuti munoona kuti zvinoitika muwanano, tinotya nyaya yemasmall house iya, tinotya pachirungu vanenge vachiiti infidelity, tinotya infidelity, tinotya kuita sei kupomba. Saka ndakaonawo kuti kunyangwe panyaya dzemari pane upombwe hwatinoita, vanoiti financial infidelity. Saka kutya kwatinoita kupomba kuti handingadanane nemumwe murume, handingavate nemumwe murume, tiri kutozviita izvozvo tisingatozive kuti ndo zvatiri kuita panyaya dzemari. Tiri kuita upombwe panyaya dzemari nokuti hatisi kutendeka kune mumwe wedu. Saka ndinoona kuti sekutaura kwamamuchiita Dr. zvakakosha kuti inini chakandibatsirawo muwanano yangu. Ndakapinda muwanano ndaane 27 years muwanano. Makorokota? Mazvita. Chakandibatsira kugara pasi pevamwe vanhu vandakaonawo vari mukati menharaunda yandinogara yekuti vanofamba zvakanaka mukati mewanano dzavo. Ndikanogarawo pasi pavo vachindidzidzisawo. Ndakabatsirikanawo kuendawo kune kunyangwe kune misangano inoitwawo inenge ichidanawo kana vanhu vakarorana kwamunoenda muchinodzidziswa kuma-couples. Hakuna munhu akapinda marriage akararama akapasa. Hakuna. Munhu wese anotori nezvinomukanganisa nemaproblems ainawo. But ukaenda ukanogara pasi pevamwe vanhu, ukaenda kuma-couples uchinobatsirwa ikoko, munoziva kuti tiri mumba kudai so, unogona kutadza kunyatsowirirana nemumwe wako, muchitsurana achizvinzwa, nokuti haagone kutora zvaunenge wamutsurawo nokuti uri mukadzi kana kuti uri murume. Asi pamunoenda kunzvimbo idzodzo idzo, zvinoitawo mufunge munonosvika dzimwe nguva nyaya yenyu ndoiri kutotaurirwa, iri kutotaurika ikoko, ende ikoko munhu anotsurwa ari ega
pasina iwewo wapindira mukati motobva kuya kwekuti naizvezviwa chokwadi nai ndanga ndisingazivi kuti zvinofamba zvakadai. Saka kunogara pasi pevamwe vanhu vane zvekuitawo nezvinyaya yewanano zvinobatsira. Kuverengawo kunyange nemabhuku anotaurwa pamusoro pewanano, nokuti kuverenga kwatinoita tichidzidza fundo yechikoro ndiwo yedu pachirungu anoiti marriage is an institution, kuti itori kambani, itori zvatinofanira kutoti titoisa simba redu, titoisa zvese zvatinofanira kutoisa mazviri kuti zvishande. Kana ndichirara usiku ndichiverenga kuti ndipasi degree randiri kuita, zvinofanira kuitawo saizvozvo. Murume wangu anofanira kuitawo simba rekuti akwanise kumeka sure kuti marriage yeduwo zviri kunakawo, zviri kunakidzawo, zviri kugamuchirikawo. Neniwo ndinofanira kutsvagurudzawo ruzivo kubva kune vanhu vakasiyana siyana. Touya zvamataura mukoma Temba, togara pasi, shamwari ini kwandabvoko ndadzidza zvakadai. Kuendawo kuchiitawo kumadzimai kunobatsira zvekare. Tinodzidziswa zvakasiyana siyana, mabatirwo edzimba, mabatirwo evarume vedu, kunyangewo varume vanawo, kunyangewo nemaprogramu akadaro kuti garisanewo sei nemadzimai enyu, tendekaiwo pamari dzenyu. Zvinobatsira zvinhu zvikataurika chaizvo, kunyanya nhau yemari mama, nokuti marriage ine mapillars anoibata. Imwe pila yakakoshesesa ipila yemari. Kana pila iyoyo kana isina kumira zvakanaka, marriage inodona. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Kudzidza hakuperi, hazvidi kuti hanzi kana maendewo kumacouples kuya ukanzwa vaakutaura zvinoita murume ovanyorera katsamba kuti ndimi mukurehwa kana iwe kuti handiwe, hazvibude nekuti munobva matotanga kudenhana ikoko. Dzidzaiwo zvinhu, kudzidza hakuperi. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Maita enyu matitani katika muchikamu chekupedzisira umo taakungosipinya nokuti chiringazuva chinenge chokwikwidzana nesu zvakanyanya. Imimi maiona sei nyaya yekuti munhu anenge achingoti ndeyangu? Izvozvi zvatiri kukurukura, pane vamwe vanotori nekamari kavo kari pamwe pano, pane vamwe vanhu vanotori nekamwe kavo. Mazuva ano vaakuzviti zvipande kunge zvinhu zvakanaka. Zvokuita zvipande seiko nai? Mune mari here kana chimwe chinhu chamakachengeta? Isai kumhuri, pananai, dananai, rudo rumwe chete, wanano imwe chete. Musafurirwe kana kuti iyemi musafurire vamwe. Topeta sei mumazwi mashomanana Temba? Regai ndipete ndichidai. Tadzidza kuti wanano yedu ngaive nehwaro hwerudo. Handiti pane zvatadzidza tese mave kuzviziva, imi mave kuzviziva. Handiti ndoda kubvunza mibvunzo miviri. Zvavave kuzviziva, unoda here mukwasha kana muroora akaita sewe? Mazvita mashoko makukutu. Ndaona uso apa, vamwe vavhunduka, vamwe vazvitya. Ndouya kwauri Chigovari, topeta sei? Maita basa Dr. Chisamba. Ini ndingade kupeta nyaya iyi ndichitaura pamusoro perudo, nokuti ndo nyaya iri kubatanidza wanano. Rudo rukatsanangurwa mushoko raMwari runonzi haruti kwangu. Saka kana mukaona wanano makunzi kwangu changu, rudo rwacho harusisipo. Rudo runofukidzira. Kufukidzira kureva kuti handichatonofukura hapwa kuti ini ndindakatenga icho, ndine icho, ini patakapindawo makanga asitorina chinhu stendi iya ndandatoipiwa kubasa. Runofukidzira. Saka tikadzokera kudefinition iyoyo yerudo inowanika kuna Vakorinde vekutanga pachapter 13, inonyatsotaura pamusoro pekuti chii chacho chinombonzi rudo. Nokuti tinogona kuti rudo umwe haasi kutoziva kuti rudo rwacho chii, runotangira papi richigumira papi. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Vataura nyaya yekufukura hapwa. Nokuti dzimwe nguva mumabasa muushamwari imomo unenge utaura upenzi neurombe hwemurume wako, upenzi neurombe hwemukadzi wako. Vanogosvikawo amainiya vakadaiwo vakachena vachisvikawo vanhu isananga vitasani pamawindo kuti ndobenzi riri rinotaurwa kuno basa iri, ndiye murume wavo uyu. Saka ngatiregei kurerutsa. Kana uchinge uri muwanano usarerutse murume wako, usarerutse mukadzi wako, ramba naye. Kunyange hama chaidzo akada kutaura kuti afanike mukadzi wanhingi waJohn haite, iwe ramba newako. Munozopedzerana kumba kwataurwa naTemba kuya kuti kana magara muchitaurirana, nokuti kana munhu asiri akaita kuti mudanane, haasiri anokuonai kuti wakakanganisa apa. Mupeta sei Apostle? Mazvita Dr. Indoda kutaura kuti
iyi nyaya iyi inyaya inopisa zvemachokwadi ende inyaya iri kutoitika kwatiri kugara mudzimba dzedu. Ndoda kupa kurudziro kune vanhu vari pakati pedu uye vari kuona, vatariri vari kuona, kunyange nevateereri, kuti nedzimwe nguva unogona kunge zvinhu zvakamira zvakadai mukati memba yako. Nini ndinopa hangu kurudziro yekuti tsvaka munhu anogona kufamba newe, tsvaka kana angave kansela. Dzimwe nguva ukaramba wakanyararika ndipo paya pamunozonzwa kuti zvinhu zvinoramba zvichienderera mberi, munhu ogotosvika pakuenda kunozviuraya nokuda kwenyaya dzakadai. Asi ndoda kuti wanano dzedu dzive dzichitapira zvakanaka kutsvaga mumwe munhu anoyazokubatsirai. Dzimwe nguva pamwe iye murume anogona kuramba kuti mudedze mumwe munhu, iwewe chiona kuti unogona kuenda sei kune munhu anogona kukubatsira, utsvage rubatsiro achiri mangwanani, nokuti upenyu hunofanira kuraramwa vanhu vachifara. Mashoko makukutu ari kutaurwa naapostoli. Hanzi upenyu hunofanira kunge huchifadza, nekuti wanano dzatiri kutaura panapa isi hatiri kutaura wanano dzekuti munoswera makatsamwirana. Asi kutombotaura nao ndane 3 weeks vakandibhowa hei ndakavabhowa. Ko muri kuitei? Muri kuitei? Isi tiri kutaura wanano ine upenyu. Ini ndati hongu tinogona kudzidziswa, but ndakamirira mayouth ndiri kuti ngatizvionei zvichiitwa mudzimba umu. Vabereki ndavadanane tichiona, zoitirawo ini kana ndazopindawo mumba ndokudananawo namudzimai wangu. Ndizvozvo ndiri kudzoka pauri zvakanakisa. Ndiri kudzoka pauri iwewe kuti uone kugutsikana kuti vabereki vangu vari kudanana. Unoonei? Nekuti pamwe vari kutofirira ka. Ega, iwe uri kutarisei? Tinongoonawo pakuti panouya mari, padzinouya mari dziya, vanoti ngatibatanidzei tite chakati, vaisa musoro pamwe chete, kwete kuti varambe vachirwira mari. Hazvisiri izvoba. Vana vanonzwa patinopopotedzana pamusoro pemari tichisumudzirana mazwi. Munhu haugoni kumuziva kana asati ane mari. Saka ndoimba kuti vanhu vanofanira kubatsirwa vasati vaita mari dzacho. Because akazinge ane mari haugoni mufanira kubatsirwa vachiri vadiki kudai vachikura sotaurwa nemuyuth. Ndizvozvo chimbopawo ava chishevedzero muchirema maoko. Hanzi vanhu ava vasati vakuzikanwa kana havambonyatsozikanwa kana vasati vane mari. Hatisi kuzivana here? Hatina mari asiri kuzivana wani. Ini chekutanga ndoti hunhu munhu. Chechipiri mudzimai kana baba, ivai mudzimai baba veprayer zvinomisa imba yenyu. Chechitatu kutendeka, kuve faithful. Chechina kutya Jehovha. The more yamunotya Jehovha, hapana anoita chitsotsi pauviri hwenyu. Vimbanai, dananai, nekuti Mwari rudo. Mukangodaro chete munochembedzana zvakanaka, nevana vanokopa zvakanaka kubva kwamuri. Ndatenda hangu. Mashoko makukutu vauchirema maoko. Vapa muenzaniso wechitendero chechikristu. Isusu tinoremekedza zvitendero zvese nekuti zvitendero zvese zvine musiki. Zvina kuna musika vanhu. Saka imimi vimbai namusika vanhu wenyu. Zvamunotenda hatirwisane nazvo. Tendai izvozvo asi zvitendei nemazvo. Muine rumbidzo tinokutendai vamwene netsaipeta. Alright, toda kutenda Dr. Chisamba. Kune vadikani vateereri nevatariri, tingangoti tanzwa nekudzidza zvakawanda pachirongwa chino. Zvatanzwa nekudzidza hausisiri mukana wekuti tichipumhana nekunongedzana kuti apa ndiwe, but chitsvambe kwatiri kuti titaure muwanano dzedu kuti zvatadzidza kudai kubva nhasi zvichienda mberi tingagadzirise sei, tingaite mufambiro upi semhuri kuti tidhile nenyaya dzemari zviri nani mukati mewanano yedu. Ngatiedzei kuchitaurirana nekuchibatsirana. Totanga pane peji itsva kubva nhasi zvichienda mberi. Kana mukutaurirana kwaramba kwanetsa, ngatitsvagei muenzanisi, ingave hama, ingave shamwari, vangave vafundisi vedu, kana kuti vangave maprofessional counselors atanga tichitaura, so that wanano dzedu dzigadzirisike zvichienda mberi. Kune vane kapfungwa kekuti ini semunhu wechirume ndingaendere kuna kansela, ndingaendere kuna mufundisi kunotongerwa imba yangu neumwe murume. Ndoda kungokorekta pfungwa iyoyo ndichiti counseling handi kuti tafoire kana kuti tiri kutongerwa dzimba dzedu, but tiri kuti counseling kutsvakawo munhu wetatu anogona kutibatsira kuona nedzimwe nzira. So let's normalize counseling. Mashoko akanaka ataurwa mukupeta kuti aiwa kubatsirana kwakanaka.
vadikane imimi manga muchitandadzana nesu, sunungukai kutiridzira kutinyorera, nekuti pada munoonawo nepamwe maonero anosiyana. Regai nitore mukana uno wekutenda vanga vari muno mustudio matibatsira kukomba churu. Regai nditende vadare vadu vatyaira chirongwa zvakanaka. Ndinokutendai mai Chiguvara, ndinokutendai Apostle. Munoziva vadikani kana tichiita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMike Samba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Dorisa.